All right. Hello, hello, hello. Vadikani munofara here? Tisu tinofara. Tinokugamuchirai kukukurukura kurukuro dzedu dzeshoko raMwari. And we're just hoping kuti Mwari vari kukuchengetedzai vachikuitirai zvakanaka kwese kwamuri. So I just want to share a little bit on what I just found out yesterday, like from Genesis chapter 4. Okay. Genesis chapter 4. Let me go there. Genesis 3. Genesis chapter 4. Kubva pavhesi 4. Ndenyaya yaCain naAbel. So unoona kuti Abel aita zvekuchengeta mhuka, aita zvekuchengeta why sheep handiti aichengeta sheep. Cain achiita zvekurima munda. So zvinonzi vakaendesa zvipo pamberi paMwari. Ukaverenga from verse 2, vakaendesa zvipo pamberi paMwari, and zvinonzi Cain brought of the fruit of the ground in offering unto the Lord, and Abel he also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering. So unoona kuti Mwari vanonzi vakakoshesa vakagamuchira chipo chakabva kuna Abel more, nekuda kwekuti akapa zvokutanga zvake, like akapa first fruit or the firstlings of his sheep, and zvanga zvakafuta, zvanga zvine mafuta. So he gave the best, akapa Mwari zvakanaka. Ukazoenda back unonoona kuti unonoona kuti hello, tiri kunzwa. right, ndandaona sechipo vari kufona apa. Vari Unonoona paWhatsApp po, vari kuteerera paWhatsApp po. Oh, okay. Unonoona kuti ukazoverenga mushoko raMwari unoona Mwari vanotaura kuti like the offerings vana veIsrael had to bring to God was the firstlings, zvakakora zvisina gwapa zvakanaka. But Cain anopa Mwari from the land, handiti from the field, but haapi zvakanaka. Ndonga akapa zvezve zvekuti after we've gathered tarima takohwa toti izvi ndozviya zvakashata, ndozvaakaunza kuimba yaMwari. After Mwari vazodaro, uyu anozonzwa utsinye. Cain anoita utsinye nekuda kwemukoma wake obva amuuraya. So yesterday it just dawned on me kuti ndopakatangira, ukada kucherechedza, ndopanotangira sibling rivalry yatinotaura kuti it's called sibling rivalry, you know, and tinozviita kunge chimwe chinhu chinoshamisira, chinonanisira, chine zita rinenge kuzviita kunge zvinhu zviri normal. But there's actually a spirit that is behind kunetsana kunoita vanhu vanyamunhu, you know. A lot of siblings, they fight sometimes over zvinhu zvisina kana nebasa. Kune masiblings pamwe asisatombotaure ese, nenyaya yekuti pamwe kuda umwe munhu akataura mamwe mashoko neimwe nguva, kana kuti umwe munhu akazotora hembe dzake, you know, vanhu vechikadzi pamwe akatora hembe dzake akasadzosa, akaenda nadzo, kana kuti akatora hembe dzake akadzidzosa dzakasviba,
And it just starts from there, and that thing spirals out of control. Makutoita mwedzi, makutoita weeks, months and years musina kumbotaurirana, musina kumbowirirana, zvokuti when your sibling is supposed to be umwe munhu ariye anoita look after you, anokurwira, unotoziva already kuti against the world I at least have got some people who are the same, handiti vari vamwe chete neni. But Satan wakapangwarira ipapo zvokuti if we are not careful tinogona kutongoti iye ndaanditange, ndatanga akumbira regerero rwangu. Bhaibheri rinobva ratotaura kuti Jesu vanobvunza Cain kuti where is your brother Abel? Iye anobva ati handizive, am I my brother's keeper? Andimukona zvokuti utsinye huyauya nekugamuchirwa kwakaita Cain kwakamukonzeresa kuti azotonouraya his brother Abel. Saka wobva waona ipapo kuti tinoitirana utsinye nezvimwe zvinhu unonzi zvinoitika kune hama yako or your sibling. Your sibling anogona kuwana basa riri nani kudarika iwewe, mwoyo wako ugobatikana zvisingaite. Anogona kutambira mari yakawanda kudarika iwewe, mwoyo wako ugobatikana zvisingaite. Pamwe anogona oroorwa zviri nani kudarika iwewe, but unenge une chaukabatirira pane hama yako iye kuti azondikundirei. Saka dai Mwari vangotibatsira, just to be careful on that, kuti kana umwe wako aitirwa zvakanaka unofanira kumupemberera. Because at the end of the day, kana inini brother yangu yashanda zvakanaka or sister yangu ichishanda zvakanaka ichiita mari, handiti zvakureva kuti ini handichanguva ndega, ndinofanira kuti I look after my parents. Takubatsirana, handimukona, takuita mudeme handicharemerwe ndiri ndega, or iye hacharemerwa ari ega, or vice versa, ini ndichibatsirana. Kana uyo aroorwauka zvakanaka, zvinofadza sei, kana vana vanyamunhu vachigarisana mugare. Bhaibheri pane panotoda kuti zvinofadza sei kana vanhu vamwechete, hanzi vanhu veimba imwe chete. I think it also tends to go ichitaura nezvekereke zokuti vanhu vanoziva Mwari. But it must start from home. Charity begins from home. So it must start from home. Let's just be careful, vadikani, to be happy for your sibling, to be happy even in certain relationships chaidzo. Inogona kuenda kumacousins, inogona kuenda our extended families, or inogona kuenda to our friendships chaidzo, or dzinogona kuenda our intimate relationships chaidzo dzekuti mukadzi nemurume were married. Mukasangwarira umwe munogona kuitirana godo chairo rekuti uyu ari kushanda zviri nani, inini handisi kushanda zviri nani. Zvinhu zvake zvinenge zvinobatika kana kuti uyu anogamuchirwa nevanhu handigamuchirwe. Saka let's just know kuti there is actually a spirit behind that sibling rivalry yatinotaura iyaya. Pane mweya utori behind that. Saka let's just always be aware and pray for your family, pray for your siblings, kuti Mwari tibatanidzei tigare murugare, because kana mafamilies akabatana, there is progress that happens, there is productivity that happens. Vanhu vanonga tinongoti hamuri apapo, hamuri iyoyo zvinhu zvavo zvinoendeka. But inyaya yekuti there is that secret inenge iripo yekuti makanzwisisa kuti you make more mune zvakawanda zvamunoita kana muchinge muchidanana muchiwirirana. Saka dai Mwari vakangotibatsira just to be aware of that. That's what I wanted to share. Oh, yeah, that's so powerful. Sichipo mune chekutaura. Kazhinji kacho vanhu vanovengana kashoma kuti inini ndikuvengei, handiri kutombozizi mungu wakuba kwenyu chichi, asi weropa uyu ndiye anorwadziwa zvisingaite. Ndaiverenga musi unoona nyaya yaRasha Leya kuti aitobhoikana kuti wakatora murume asi mwana wamai nemwana wamai aikutonzwa kutoita magodo. Saka zvava zveshuwa umwe munhu akangoita zvakanaka, unongofunga kuti vanhu vakufara izvi vakutorwadza kutoti ndiye azodai, isu hatina kudai, zvikazinge zvazodai, zvikazinge zvazodai. Izvo tinongopuwa zvakafanana. Shoko raMwari kuti hanzi zvinhu zvese zvinongobatana kuti zvichiitike zvakanaka, zvataurwa nachenai kuti iye
Pakange paine nhamo makutobatsirana, hauchaiti wega. Mukange paine mota makutodai madai, manje vanhu havari dai zvaita kwandiri. Ndopakangotanga uroyi, pakangotanga majelasi, but muri vanhu vamwe chete, mai vamwe chete, baba vamwe chete. Kana kutoti totenda Mwari, taane moto mumhuri medu, taane azodai aitawo kunzwi. Saka munhu anenge achitorwadziwa danda ndirini, iye zvamufamba sei, ngaatofa. Zvakangoita keini. Saka dai Mwari shwanda ichiva zvakanaka zvekutoti tifanira kunamatira kuti Mwari tibatsire tive takabatana. Hakuna chinhu chonakidza sekuti kana mhuri dzikasangana dzichifara, uno vachishaya zvake, uno vachidini vachidi, vasina vachisimudzirana, zvinongoita zvakanaka. Uyo akena haana kuwana mukana wekuti abvunze kuti kuinda vachii chaita kuti iwe uzodai. Akangoti ndida kumuraya chete. You would actually akadai akabvunza kuti ndinge nauya pano, chii chaitika kuti iwewo Mwari vazogamuza zvinhu chako ichi, chii chawaunza nechii, ndipo manotsi opuwa manotsi aya, vanhu zvakutoendera. Endeyo shoko raMwari rinoti Mwari vanoropafadza vakabatana. Pane makakatanwa ekuti ai Mwari kudhonza. Kana iyi nyika yachinozviziva sei kunaka kwaMwari isu tichidhonzerana. Ndizvo. Hazviiti. Saka tikangoita zvakanakawo, uyo aita zvake zvakanaka, tofara. Dai tosumudzirana kusvika zvangoita zvakanaka. Maita basa maini chenai. Yeah, it's so powerful. Yeah, it's so true. I may not say, but zvinongorwadza, confuse actually, because it's supposed to be zvatawana chenai kuti kana pakaita dambudziko maakubatirana auchazii munhu wani. But it's funny kuti munhu anotofarira zvezvekuti tomotika, for example, paita nhamo, kuti vanhu vanofanira kutsvaga iye kunzi tatakamira vekwaguti vanga vasati vasvika. Anobva anzwa mwoyo nguu kana anosvika paunzi masvika maini, vanhu vese vakatokumirirai vachishenera, batanga kushenera kurimbinyuka kwazvo, kuti mwoyo uchifara kuti vamwe vese vanenge navo hanzvadzi dzangu hapana chavainazvo, ini ndini musha wese wakatarisa. And for what reason? Hazvina kana musoro. Because kusimudzirwa kwehwani wenyu, handiti ndokutosimudzirwa kwenyu mese, kuti Mwari vakasimudzira hwani zvanaka. Saka tichachemei mumwe wedu akulanda ari kutambira mazimari ane zvino nezvizvo, tichachemei. Asina wangachita jealous, anazvo wangachiti ndakabva ndiri pamusoro wenini. Ende Satani haambokutenderai kuti muone kuti zvamuri kuita izvi zviri kukuparadzisai. Ende vanhu vari kunze kwamo vanenge vachitoseka, mune mutori nyaya dzekunwisa tii. There is so much power ende kana vanhu vakabatirana. There's so much power kana vanhu vakabatirana, munoziva kuti munoita zvinhu zvikuru. I remember once pane vamwe sekuru vangu kumashure vakamboti kare tisa ndatombouya kunoku, vakati you know what, hande tinoita zvokutora malicense emotikari. Ndobva vati zvatinoita kandizoti taita motikari Mwari vatiropafadza, iwe ukatenga motikari yako Chennai, chiedza kutenga motikari yako, indotenga motikari yangu. Patinoenda kubasa indogona kutiwo this week imbonipoka motikari yako, ndoenda kubasa kwangu nemota yako, iwe uchienda kubasa kwako nemota yangu. Next week tachinjana nachiedza. Munoita vanhu vanosvika kuti munhu anombozvifambisa sei, handimukunzwa. But izvozvo zvinogona chitongoitika only kana mune kubatirana, muchiwirirana, muchidanana, muchisimudzirana. But Satani anonzwisisa kuti pane mukabatirana, nyika yapona. Mukabatirana mafamilies, iye haana mukana wepekupinda napo. So anotoita make sure kuti even the smallest of things zvisina kana nebasa chaizvo kuti zvakafanana uya vanonzani ndiJacob nani vaya vanonyimana, vanosvika pakuti nditengesere udango hwako nekuti supu, kunyima wako supu. Handisi mukuona here kuti vasikana, mukuona here kuti zvakatobva kudhara.
madzikoma kungovenga hope Hey, dzemunhu hope hapana kana chabatika. zvekuti Josefa Saka aendeswa anokandwa mugomba ngaanodii, but tinotenda Mwari nekuti Josefa akanzwisisa kunaka kwekuda mhuri. Mwari vakanga vana Josefa vakamubatsira kuti agone kuziva kuti mhuri yakakosha kana kuti zvakadii, ndokuzobatsira mhuri zvekuti dai anga akafa vangadai vakatofa kavana vaJakobho pasina the tribes of Nhengi dzinozoya dzeIsrael, the 12 tribes. But iye akatya Mwari. Saka kutya Mwari chinhu chakakosha izvo, chinotibatsira kutidzoredzera to let go of certain things zvisina basa. ndokudzidzisana kuti vadikani ndokudai sisi ndidei atibatirane Yes, pane so kungoti true. nyikwa Pakaipa. Zvinhu zvai zvakabvira kudhara, saka zvinotoda Mwari sekutaura kwautaura Chenai kuti mukasaziva Mwari munoparara mumba imomo. chokwadi kunofa. Yeah. Ini ndakatozozviona pandavenga kuna Gideon ndikati munyaya yekutonetsana iyo hama nehama yakatotsvaka kuti kudhara uyo achitoti iwe azodai wakazodai handikupi zvinhu zvaonai. Batanana Makata, imagine munogara wherever kwamunogara, handiti in different places around the world. Pamwe Mwari just makes it happen kuti maunganawo neimwe nguva kana iKrisimasi kana chii. Kana kazhinji isusu vanhu vechitema tinowanzoungana panhamo chete. Maungana panhamo ipapo maona mukana, you've been given an opportunity yekuti munogona kugadzirisana nhuna dzenyu mutanga kuwirirana kudanana, but instead munobatanirana anonzi matemo nechii kuda kurwisana zviya zvekuti woshai kuziva kuti but we've never seen each other for 5 years. We are only meeting now after 5 years. Maybe we'll meet again after 5 years. Imagine. apa rumunamati Apa unotenda ende kazhinji kacho tinenge vanhu vanenge vari in leadership mumachechi, asi ukazoona vari panzvimbo dzavanenge vari in their families vachiita dzimwe action unoshaya kuziva kuti aibo mukuru wekerekere uyo akabata tsvimbo ada kurovanana pamunini. muningina wake akangotaura kuti ndochiko ichocho munongotomoka wemi. Exactly. Vakadai Mwari vakatibatsira. havagoni kutaura manaka matiwanike nyasha shuwa zvekuti And you find kuti because of that zvinowanzoitika ndezvekuti tomboti kana kuti muri 4 mumba kana kuti muri 5, saka pakaita division iyoyo muri masiblings, hapana anoprotecta mumwe. Handiti like mumwe nemumwe anofamba achitaura wekwake kune wekunzewo panze pekuti ukavhiridze panze pekuti mukavha nemuprotecta vanhu vekunze vachingoimbira kuti iya vanhu ava, but aiwa anenge achitotaura kuti uimba kwedu inyariya yeye akazodai zvese achifumura kuvanhu amai mwana. munoziva kuti vamwe vanhu vanotendeuka mukabatana kamuchiuikana muchidana mwana vanoti mwari vanamata unoita zvakanandi iwo chamudzezi kubatanawo sezvizvo. Exactly. ndimi munotosimudzana namatemo nemapanga. But nebasa dai Mwari vangotibatsira because it's not an easy battle, but tina Mwari unogona. Asi yatinodiwa kuti Mwari dai vatibatsira kuti isusu vanotenda Mwari vangotipa that grace, tangoita tap into his grace kuti tipote tinyengeterera mhuri dzedu, tinyengeterera vakoma vedu, hanzvadzi dzedu, vanin'ina vedu, our cousins, our extended families, kuti Mwari vatibatsire, uve iwewe a beam in your family that is always upholding your family. Pane vhesi inondita zvakanaka pandaiverenga ndinyatsodza the verse, but it's either Genesis or Exodus. Find kuti Mwari paipa vanogadzirisa that hembe dzainzi ngadzipfeke mapriest
Aaron Mm. nevana vake Mm. pavachazenge vachipinda muarita mutebheneko vachinonopira. Panonzi panofanirwa pahembe ipapo kuti pange pakanyorwa mazita of all the tribes of Israel, the 12 tribes. Meaning kuti as he was going there, ainge achinovaisa mazita avo pamberi paMwari. Ndavena mbuya vangu vamai vangu always used to pray every night vaiti vachinamata vaidoma vana vavo mazita nevazukuru nemazita. Sadai Mwari vakangotibatsira nokuti vatimisikidze isusu vanotenda kuti tive vanhu vaya vanonyengeterera our families. It's not maybe a quicker turnaround yekuti totoona kutoti by next week or next month zvinhu zvachinja, but Mwari vanenge vachiita movement. Togona kusaiona, but Mwari vanenge vane zvavanenge vachiita. Chinodiwa ndechekuti we must pray. Tinofanira kunamata tichienda before the Lord all the time, tichirepresent our families, titi Mwari rangarirai nhingi, rangarirai nhingi, rangarirai nhingi. Pakuzara kwenguva Mwari vanozviratidza. Unozongoshamisika una vamwe makutotanga kumhoresana, makutotsvakana, you know, but Mwari vanenge vachiita basa. Yeah. Izvo zvacho zvakutoda nesu vachona vana vazarurirwa kati taakuziva kuti sista nhingi nanhingi ayo zvakadai hazvina kunaka, mwana wamai venyu wekanai dananai batsiranai svai umwe kana mina zveupenyu tichichi zvotanga nesu zvichibva zvati zvichienda uko manje kana kuti ameni kana mwari wangu ini ameni vanhu vachikanganisana kudaro ndizvozvo. Plus the sad part ndeyekuti nevanawo futi handiti vakaona division iri kuvabereka navo vanobva vati haiwa vana vekwanhingi kana kuti vana vekwaadhamu vanotopa madivision kuti havawiri vanoita sekuti they are from separate families all together. Zvinenge zvakanaka chekuti mai nana baba vari pamba vanenge vachitaura vanenge vachizvinzwa. Yeah, that's true. Kushaya vaya vakazodai vanozvinzwawo haachapi hachinei navo akutoona kunge mumwe munhu stranger. Sure. Saka vakataura inini ngaite chokwadi baba vangu vanga vasinga vaimwa zvaudoro but pahama dzavo zvazvisingaiti vadikani tete mai vamunini ani mai vangu zvokudai vainyimaka vaitorwadziwa mwoyo bhosi baba vaida hama dzavo zvisingaiti. Ndo munhu wandakaona ndikaitwa ndikunyepa vaida mai vavo vaida hama dzavo vanatete vanin'ina vavo zvese vachiminya zvekutoti izvozvo ndo zvaidiwa izvozvo but zvinonetsa. It's very possible kuva nemafamilies akabatana kudaro vari vachitibatsira. Uzi unonzwa shoko raMwari zvinonzi murayiro wakakosha pane yese ndeipi? Mwari vanoti rudo, kuti mudanane, handiti ude wako sezvaunozvida iwewe. Saka ndezvekuti kuziva kuti muri vadzidzi vangu. Yes, exactly. Saka wobva waona kuti ukada kuzodzokera back into his word kutanga kuna Old Testament uko Mwari vanenge vachingoti like if you want to prosper, if you want to be great, if you want to be ameno zvatinotsvaka zviya nekushanda nemaoko zviya Mwari vanoti if you follow my commandments, ukateedzera mashoko angu andinotaura nemitemo yangu, Mwari vati you shall be prosperous in all your ways. Waona kuti rudo irworwo, so hamugone kuti ujambe rudo irworwo wozoda kunotanga kuita kunonopa kupa kuchechi. Kupa kuchechi does not inonzi chi take place yerudo rwauri kusiya. Kupa kuchechi is also needed and love also is also needed. Saka dai Mwari vakatibatsira to be able to follow his ways and do his commandments, tikateedzera sezvinoreva Mwari, rudo irworwo runokuzarurira mukana rudo runoporesa, rudo runorapa, rudo ndochinozi chokwadi ichocho. Kumwe kusagwa kwatinoita kunyazi kuti hatina rudo tinongoda kuonekwa bedzi ndizvozvo hatitomborina. Saka Mwari vati zvikangoita zvakanaka zvinongoendeka zvega ndizvozvo. Yeah, pane pakatonzi kuna Psalms 33 apa kanzi
Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious oil upon the head. Matichisi Psalms 133. 133. Yeah. And it is like the precious oil upon the head, running down on the beard of Aaron. It is like the dew of Heaven. Like kuti Mwari ari Okay, kutopraisa that's kuti all right. kuti zvakakoshera Mwari zvambotaurwa pakutanga nachena kuti Mwari ndo Yes. zvavanotoda zvakanyanya kuti mhuri dziwirirane. Saka it's our place zvamboreva kuti tinofanira kunyengeterera hama dzedu, mafamilies edu is very Yes. important really. Yeah. So true. Mm. Imagine, akafanana mafuta anoyerera. Yo. Achidzika kusvika kuzasi uko. Imagine. Anotaura, imagine, atodzi hanzi, for there the Lord commanded the blessing, even Yes. forevermore. Wow. Sure. Powerful. Thank you, today. Thank you for that. Tinoramba tichidzidza everyday. Yeah, kunyengetera tisanete kunyengeterana pakati pedu, kunyengetera hama zedu, even nemachechi edu chaiwo you know. Ada kunyengetera. Yeah. Mboza kune munhu anotobuda chechi ati pasita vacho vakazoti ninge wacho akazoti otobuda saka ndizvo kubuda chechi zvanobasa sezvi. Yeah. Yeah, that was so powerful. Mwari wangu aine message today yekutiudza kuti tigadzirise ipapa kuvadikani. Saka nekuda kuti nguva yedu yapera, tinotenda nekuteerera kwamuchazoita, uyezve tinokuonai next week. Musakanganwe kulaika nekukomenda nekusubscribe kuchannel yedu. Tinokufarirai zvikuru. Muve nenguva yakanaka. Hallelujah. Amen. Bye.